Chosa nzama yaudaika mukanwa. Bvisa nyimo iri mukanwa mako. Ndikukunamizira? Ndikukunyepera. Ulibe nzama mukanwa? Hauna nyimo mukanwa. Ndibise sekuru. Chosa wega. Ah, ndoda kuti ubvise wega. Ndikachosa nepano kupaga undipagalio. Ndikakubvisa ndini unondibhadhara. Chosa wega. Bvisa wega nyimo yako. Tongobvisa yamai nokuti muzobhadhara. Eh? Unayo ulibe? Kana irimo bvisai. Ingobvisa nyimo. Pamusana sekuru. Ah. Ndandaitira kuti ndirege kubatiwa. Napodo kulira nzuza. Usachema mzukuru. Oh! Chanje weka basi. Chii chawaisa pasi? Nyama kuti murege kundibata sekuru. Nawe nzama hiyo. Haisi nyimo here itaura nezvayo. Ndaika. Anzi yamuise apa girasi. Tenga weka. Tora wega uise pa pagirasi. Sekuru achagona kusumuka. Ukuona tumbachira mai yako. Ukuona zvinoitwa namai vako. Ukakhala umapita kwa profita kwa nyabezi. Ukuona vanoti wakaenda kumaprofita kun'anga. Ambaika nzama mukamwa. Vanoisa nyimo mukanwa Nampodi mumphate. kuti musamubate. Uphate anangu. Ubate vamwe. Penda mlitani mwe. Musha menoti muri sei kuno? Akunoti aiti Zvakanaka. Wayambika ndicheze naye. Wayambika ndicheze naye. Alright. Zvikanzi zvoni tasvikawo panapa. Eh, ndofunga dare renyu rakatangira kune ava. Ndovati pa. Iwe kwanza unganekeshera pamwe. Iwe ndiwe muridzi pano here? Uyo mbamzia pafupi napo. Uyo ari padhuze newe unomuziva here? Muzukuru wangu. Uyo Ko uyo? Iyo hanzvadzi yangu. mbaziva. Munovaziva vese ava? Ndinovaziva ndo hanzvadzi yangu ndiyakabereka. Impano kana ndikumana. Inini hausati wasangana neni ke. Aiwa ini handisati ndasangana nemi sekuru. Ndafika mbo pamwe ipapo pamba. Ndasvika pamba pako panapa. Nankani ngono ngono Nenyaya yediki diki haina kumbokura wanzwa here muzukuru? Eh. Zvingakunetse kufika pamwe ipapo na kumana na mzimu. Zvingakunetse kuti sei pamba pedu pasvikwa nemudzimu kudai. Ndafara nawepo ndiye. Ndine mashoko newe. Uyu ni mzukuru wako. Uyu muzukuru wako. Muzukuru wangu. Ah, ndiye wachitisa tifike pambano. Ndiye apa kuti tisvike pano. Aha. Ubva. Uri kundinzwa? Ndikuzinzwa. Uyu adabwera na mwana acho wakudwara wakhunyu panangonga mudziyo mzukuru wako. Eh. Uyu akauya nemwana wake achirwara, achirwere chekudonha. Ndifunga unomuziva muzukuru, kazukuru kenyu. Akadzabwera pomwe na nkhani ya mwendo. Akazodzokera futi akauya nenyaya yegumbo. Eh. Ateerera wabwera dzana kana adabwera pomwe pangu. Nezuro akauya kumatare, nezuro kwasekuru Nyangatayani. Ehe. Iyepo ndona mbara adafesedzo panopa. Iwe ndiwe une hama yakafa manje manje ke. Eh, mukoma wa wasisi wangu. ava. Nkhani atabwerera. Ndo nyaya yatati tibatsirane. Nkhani yafikisa mbalo wako apite pansi. Nyaya yakasvitsa kuti hama yako iende pasi Ni nkhani ya ufiti. inyaya yeuroyi. Mankhwala yenda minali pamwe pacho. Mushonga ukateyiwa pamba pake uyu musikana uyu. Ndiyafikisa ini ndifike pombano. Ndouya pa kuti sekuru vasvike panzvimbo inoyi. Adabwera podzi na mai achedzuro. Vakauya pamwe chete namai acho nezuro. Cheserana nayo cheserana nayo. Tikataudzana tikataudzana. Atemwe ndamupata ufiti. Kusvika iye ndamubata uroyi Ehe. Mwe. iye yuyu. Iyo nzukuru ndikunama. Muzukuru ndikunyepa here? Aiwa sekuru kutaura chokwadi. Uyu ndamupata ufiti. Uyu ndamubata uroyi uyu. Ndamupata ufiti adabwera na mankhwala yache. Akauya nemushonga wake wanga nawo Wamdima wemudima na nzama mukanwa. nenyimo mukanwa Eh. Yakufunga ine. yekuvhara inini Mwe. iyeyu. Ndachezera naye ndamupata kuti iwe una nzama. Ndataura naye ndamubata kuti iwe une nyimo yaunayo Mankhwala yakuipa. une mushonga wakaipa. Ndamupatisa nkhakata. Ndamubatisa hakata Nkhakata dzampata. hakata dzakamubata. Ehe. Ine kudzamupata ufiti kuti aiwa inde chadii. Ndakamubata uroyi akadaira iye kuti zveshuwa ndiri muroyi. Ndaleva nkhani bozi kuti iwepo mbaludzana wani. Ndakabvunza zvekare kuti iwe unoroya nani? Ehe. Uya daleva ta ndazinja mbaludzana. Akataura kuti ndine vanhu vakawanda vandoroya nawo. Patanidzana nawepo. Achibatanidzira neiwewe. Ehe. Ndokubwera kutachita pano. Ndokuya kwataita pano. Panango nkhani ungaidziye yakuferesere kwa nana wako. Pamwe nyaya ungazive yekufa kwehanzvadzi yako. Eh, kufa kwehanzvadzi yangu ndiri kuziva kuti haana kumborwara. So zvatondishamisawo ndichiona kuti sekuru vachisvika panapa neiva vasisi nekuti ndakavasiya kumusha ndakaenda kunhamo. Chikuda kuisa chiyani takurondora? Chinokushamisa chiyani takuteerawo here? Eka zvinotoshamisa kuti sekuru zvavatouya panapa ko pano zvaitika. Nkhani tingaire muchikwati nziko. Nyaya tingaitaure muchidimbu. Kuchita tembo yanzatu. Kuitira kuti nguva yevamwe vamwe vandobatsirwawo. Iwepo. Iwewe. Ndine ndakupata ufiti. Handisi ndakubata uroyi. Mbari wako akupata ufiti. Umwe wako hanzvadzi yako ndiyo yakubata uroyi. Iwepo ndiwe mfiti undidziyawo ne. Iwe uri muroyi unozviziva here kana Pindurai kuna sekuru ndakabatwa uroyi. Zvandikabatwa uroyi inini handina kukupai zvinhu imimi zvaida kubatwa kumusha uko ndikakutichengeta. Taurai nasekuru. Saka zvamakandichengetesa ndizvo zvasvikira kusvikira. Sekuru zvinhu ndakachengetesewa. Chii chamukachengetesewa? Ini ndakachengetesewa zvishiri. Ndizvo ndakachengetesewa ndinobuda usiku ndiri muroyi. Ndakauraya vana vangu 5. Vandakauraya wasara 1 uchi 6. Ari kubangeti ndokwaari. Ana andisingauraye vatorwa. Ndauraya imba yangu. Vana vandakabereka. Ende newe ukava kubaya vana vako. Kana iye toziva kuti waiuraya vana vako. Ufiti basi. Uroyi chete. Eh, uroyi ndiri muroyi. Handina kuramba nekuti zva sisi ndivandipa kuti zvibude pachena kana kuti wazobatwa sisi vabatwa nemi sekuru kusvikira zvasvika kwandiri. Hapana zvandanga ndichifungira kuti sisi vangazosvika kwamuri sekuru. Saka nhasi vasvika kwamuri sekuru sekuru shuwa mazviona kuna sisi. Iwe kona napota kutairira mata ndiwe mfiti. Usadairire kutya. Toda tinyatso tiwirirane zvisiri zvokumanikidzana. Uri muroyi here antu hausi. Chandide kuda tsitsi. Kutaura wakasununguka nemwoyo wako. Napota kulera ti hama ndipata tangwe uya tayata. Usati mandibata nokuda nokuda kwa uyu. Iwe pombo kaka ndiwe mfiti. Iwe wega wega uri muroyi here kantu hausi. But imi siso futi zvamakaita hazvina kunaka. Ndakaita sei? Aiwa, hamungaende kunotaura mandichengetesa zvinhu. Mamusingaroye here dai bhuti? Mamusingaroye imimi? Bvumai chete kuna sekuru kuti tigezese tiende. Isu apenyi takageza nezuro isu. Zvinhu zvasara kwa taurei zvakanaka haikode kurwa nehana. Manzwa? Tikarova neso muno muchiramba zvinhu zvamunoziva. Hanzi mimi ndima vandichengetesa. Ega ndezvandiri kuvataurira. Iwe wangu asingaroyi. Mamusingaroye imimi. Bvumai chete kuna sekuru. Ndiwe mfiti? Hanzi hausi muroyi here? Ah, ndiri muroyi sekuru. Iwe. Ndabvuma sekuru. Ibva. Chinzwa unzwe. Unga uyo ungamupase milandu panguti wapatiwa thangwe la uyo. Iwe ungamupe mhosva uyu kuti wabatwa nokuda kwemhosva nokuda kwa uyu. Hazvisiri izvo. Iwepo ndiwe mfiti ndiwe mfiti basi kuda wapatiwa na, na, na chifundo cha uyo mambuyo wadafesera ulende chakupatisa wabva. Uyu akonzeresa kuti ubatiwe iwewe haasi uyu apa kuti ubatiwe iwewe mufi uyu kufa kwakaita hanzvadzi yako ndoyakonzeresa kuti ubatiwe nekuti iye kufa kwake ndokwazokonzeresa kuti avasvike pano vasvike kuna sekuru kudai kwavo. Uya ada kuisa bzinango manje wepo na bzinango. Uya uya ada kuisa ambo bzinango wepo na bzinango wabva. Uyu akakuchengetesa zvimwe asi iwe une zvimwe zvaunazvo. Ah, uroyi chete wandinawo. Handina chimwe chandakachengeta, ndakatongochengeteswa chete. Uroyi ndinawo, ndinawo chiwa ndinobuda. Asi zvandakachengeteswa nehanzvadzi yangu ndozviripo. Ufiti uda kumana kone. Uroyi wakasangana nawo kupi? Uroyi ndohwokuyamwira muzamu. Kukura kwandakaita ndakakurawo ndisingazive ndichingobuda ndichienda kusvikirawo vazofa baba vafa amai zvangoshavera akungoenda ndichingodaro kusvikirawo ndakungozviita ndinongoerekana ndabuda handisingazive kuti ndabuda here. Ukuchoka ulepera kudzati wachoka iwe Iwe kubuda unokundikana zvokutadza kuziva kuti wabuda chichikonzesa zvidaro. Zvinoitika kuti unongoerekana wabuda. Hauzivi kuti ndabuda kana kuti handina kubuda. Wana udaadya moto bwana. Vana vaidya nenzira ipi? Kana rasvika shave rekuroya ka, ndakuenda kunoroya. Ndopandaenda kunoroya kumwana ndichidzoka kusvikira mwana wafa. Ukadya vana nkoya mwana. Ko ukadya vana ukupedza vana sepapo unochengetwa nani? Ko imbuye ka ndinenge ndichikumbirana nevamwe, uyo anouraya vake, inini ndoendawo ndopihwawo nyama yacho ndodyawo. Mangwana ivo vaye vandipa nyama iyeyi vanenge vakunditi dzoka, tikudawo yako iwewe. Ukauraya mwana mudiki vanenge vakuti ah, wauraya mudiki hatikwane, unouraya muhombe wekuti tese tikwane. Kana muri 20 munotendana pitsi pitsi, kana muri 10 motendana pitsi pitsi. Ndozvataiita. Muguru rano wewe murodza mwakasi. Mugurupu renyu makawanda sei? Tasara tiripo 2, sisi wangu ivava neni, wechitsiri ndiye akafa svondo rapera ipi. Mukarangasi. Mamuri vangani? Isisu tatiri 5. Ai. Pakurodza. Pakurodza. Pakurodza manje tatiri 10 ka. Pa 10 paye taifamba tofamba tikafamba, ini ndaitora vangu, ini ndaigara mumashure, vakuru vakuru vachipinda pamberi ya ichifamba. Uyu ukamika mambuyo ukamika soko. Uyu anga ari kumashure here kana anga ari pakati uyu? Anga ari pakati nandiro mashure. Akunama. Akunyepero. Aiwa, ndizvo chaizvo, ndaiva ndiri pakati. Nekuti panoita vamwe vakuru vanenge vari pamberi. Mukafika kudindi kuti mutenge mwana womuntu wamabaya mukachizana. Maiti makasvika kuguva kwacho, ngatiti pafiwa masvika kuguva kwacho, kuti muvhure guva iroro kana kuti mutore munhu wamunenge maviga munoita zvekuita sei? Pane vakuru vanenge vane shamhu, vanorova guva riye, guva rotanga kuvhurika, mobvisa munhu moisa kunze, maakutanga kuvhuya mugovana. Right. Tiri kunzwika? Iwepo ufiti ufuna kusiya one. Uroyi unoda kuti upere pauri, unoda kusiya here kana kuti kwete kana kuti unoda kusiya. Ndipo bwedza ukakatisa. Noti hazvina kuya zokumanikidza kuti tikubvise uroyi kana tikusiya. Kana muchida kuti musare nawo musara nawo. Aiwa, nditoda kuti zvipere kwandiri, ndichenesei sekuru. Ufuna zvimare sangura anyi. Uda kuti zvipere nokuda kweiwe. Iwe mbuyo mbuyo. Ah, nokuti ndaona kuti izvozvi pazvabuda izvi zvanga ndakachengeteswa ndatoreruka, hakusisina kwandichaenda kumberi. Zvachoka zvibone. Zvabuda zvipi? Wabudisa zvamurodza nazvo apa? Wauyo maunzere zvamunoroya nazvo. Handizvikwanisi kuzvibata. Ko makazvipiwa sei? Ndakazvipihwa zviripo, asi kuti ndizvibate inini so handizvikwanisi. Tambura. Nekuda kwei? Kuda kwekuti zvaakuziva kuti ndakuenda. Izvozvi zvatoona kari kuti ndakuenda. Kwauya magnet izvozvi zvakutoziva kuti ndakuenda. Asi pamakazvipiwa makazvipiwa kupi? Makazvitora kupi? Ini ndakapiwa nahanzvadzi. Muri kupi ipapo? Ini ndandiri panapa. Ndopa vakatouya nazvo hanzvadzi. Zvakanzi ndauya nei? Ndauya nezvinhu zvangu ndichengeterewo mwana bhuti wangu. Usiku. Usiku ye. Ndobva mati chii? Ndobva ndatambirawo. Saka kubva pamakachengeteswa makambozvishandisa? Kubva pandakachengetesa inini kushandisa kwatakaita ndiko kwatakauraya sisi wangu kumoyo. Okay. Vari kunyepera hanzvadzi yenyu? Ndakutaura chokwadi. Saka mapedza kuuraya hanzvadzi yenyu nasisi venyu, anga ari panext ndiani? Panga pasina anga ari panext. Saka maizorarama sei basa renyu rekudya vanhu? Kurarama kwacho ndokukutika rinenge ishava rinenge rangouya kuti sezvo tinenge takawanda, iwe unonga wapirwa nyama yevamwe, iwe unonga wakuda kudzorera vamwe. Majangano. Saka- Majangano. Majangano. Imi mune vana vangani izvezvi vapenyu? Ini ndino 2 vasara izvozvo. Makaita vangani vava? Ndanga ndine 5, pa5 ndakadya 3, ndino 2, pa5 ndakadya 3, vasara 2 ndo vari kubhange tu. Pawalewa kuti udadya vana ko ashanu. 5. Ah, nani napoira sekuru. Ndaponya sekuru. Unowa nehana. Pari 2. Nekuti kuchengeta. Ehe. Neuroyi. Vasara ava. Ava ndo vakafa vatatu. Uyu 2 ava ndo vapenyu ava. Saka izvi zvamuri kuti munoita zvemajangano pa2 ipapapa vanga vasazosvika here jangano rekuti muvadye? Ah, zvanga zvisingaite nekuti ndaitoti urayai inini. Kunze kwekuti mudzime mbeu yangu yese nenyaya yejangano vaiuraya inini. Tinoona kuti apa padabaya iyo tsamwa iwe uba iwewe. Ko apa pamukauraya ava vanga vari panya wadii kupinda iwe pajangano pacho? Chikwereti changa chawandisa. Changa chawanda chikwereti changa takakwereta. Vaita samusha. Anga asingadi mwana mudiki. Saka ava vadiki varipo vacho. Vanga vachida koro chaiye koro. Ndipo patapita sisi wako. Ehe. Sisi wako inde munda muja. Masha ada adabaiwa na mankhwala ya damina ali pamuyo. Wabva. Sisi wenyu eh, makamudya zvenyu but akaurayiwa nemishonga yanga yakatewa pamba pake uyu. Ndachita ngati mwakumana na nkhuku yakufesereka. Makangosangana nehuku yanga iri yokufa yega. Tsopano pakafuna kuti udye ngulo. Apa izvi maifanira kunge muchidya uyo. Akafunika kupatiwa na mankhwala. Aifanira kubatwa futi nemishonga iyoyo. Ubva mzukuru. Uri kundinzwa mzukuru? Impano ndikalamuka kuchoka pamba nakatenga ndekha tinthu munyumba mwako. Ndoda kuti inini panapa ndikasumuka kuenda kunotora zvinhu zvenyu ndega ndakasumuka panapa ndikaenda kunozvitora Umpagale. munondibhadhara. Kumalizira unchoka kaluma uri pamthunzi. Unopedzisira wabuda dikita uri pamumvuri. Ndifuna nini Saka ndonotora ndega. Unkwanisa? Unozvikwanisa kuzvitora wega? Ndezvamuri kutaura kasekuru. Ndokukatenga. Enda unotora kana uchikwanisa kuzvitora. Ndakuenda kasisi. Kumebvunzana asi ndimi mega. Ndimi makonzeresa. Murohwe here sisi? Aya, mirai sekuru, mirai, Ima- mirai, mirai. Kana muchidhauta, handizoti kana muchifungidzira kuti hamuzvikwanisi, taurai nasekuru mubatsirwe. Kumbira kuna sekuru. Shuwa sekuru. Ndikukumbira pamuri munonditorera. Nekuti mambotaura paipai mukati handizvikwanisi zvaane hasha. Zvapanduka. Kuye zvinezvi chakupai chivindi chekunotora chii? Muda unotsudzurudza nzvimbo. Ndingatsudzurudza nzvimbo futi. Zvinoitika bhudhi munoita nharo sei kuti atikumbirei kuna sekuru zvinhu Shuwa zvireruke sekuru. izvi. Chete mzukuru. Chiita so mzukuru. Ukabva tene ine ndidzinange ndinyangatayana. Ini zita rangu ndonzi Nyangatayana. Ndimbathandiza mfiti. Ndinobatsira varoyi. Ndimbathandiza wanthu ambaloza lini. Ndinobatsira vanhu vasingaroyi. Ndimbathandiza wanthu ensene. Ndinobatsira vanhu vese vaya. Munthu ni munthu. Munhu munhu. Kubwera kwatachitako namboti ukhale na chiya kuna uyu m'bale wako. Kuuya kwataita hatina kuti ugare une hasha kana negodo kune hama yako. Panango ni njira yekuthandiza pa. Ndo nzira yacho yekuyambuka yacho kuti ugone kuyambuka iwewe. Uchoke pankhondo. Ubude padambudziko pahondo yauri. Ufiti ngwakuipa. Uroyi hwakaipa. Mankhwala yakuipa iwepo udachita kuyang'ana wekha iwepo. Utone mishonga yakaipa wakaita kutsvaga wega iwewe. Zviwanda zvamunazvo imwepo zviviri. Zvishiri zvamunazvo imimi zviri panapa zvinokwana kuita zviviri. Chinango chako iwepo. Chimwe ndechako iwewe. Udachita kuyang'ana wekha iwepo. Wakaita kuchitsvaga wega. Mukuzvinzwa ichokwadi havandi kunyeba. Aiwa ichokwadi. Okay, kuzvinzwa nesu tiri kuzvinzwa. Eh, ichokwadi. Asi eh. Ichokwadi zvikutoona sekuru. Unganame kuti uya adandipasa adandipasa indi adakupasa chachi chibodzi uya kana chachi wepo na chako. Ehe ungataura kuti uyu akandipa akandipa asi akakupa chimwe chete iwe wanga une chako uyu anga nechake uyu. Ndizvozvo sekuru. Ichokwadi zvavari kutaura sekuru. Okay, makazviwana kupi chenyu imimi? Ichangu inini ndakauya ndakatotsvaga nenyaya yekudhererewa futi. Ndaidhererwa nevanhu. Eh. Ehe. Zvamanochitsvaga. Ndichirohwa ndichipomerwa mhosva saka ini ndakaona kuti ah kuti ndiremerere ga nditsvagewo. Makachitsvaga kupi icho? Icho ndakatochitenga kulefu kuchidodo. Mari? Ah ndakangobvisa kambudzi kakadai so. Saka muta kuti makatenda pan'anga mukasvika mukati ndoda mushonga Munhu wanga achingofamba unokuti kuno vanotengesa. Zvivande izvozvo. Eh. Mukati ndikuda changu chivande. Eh nditengeserewo ini ndiremererewo. Chakaita mari? Mbudzi Oh, mbudzi. 15 dollars. Saka kubva ipapo makabva matanga kuremerera. Ndobva ndatotanga kunzwawo zviri nani kuchiwa uno vamwe vanhu. Mashikurodza ukarodza kare. Kuroya ndaandichiroya. Eh eh. Ndaandichiroya kuroya. Ko sisi venyu chenyu chiwanda makachiwana kupi? Changu inini Eh. kuMozambique chaiko. Kutokwira bhazi? Mhm. Imi maichidiwo pamakaenda kuMozambique? Pandikaenda ku iko kuku. Eh. Akurorwa kwati kwakwanetsa kusvikira nanhasi so. Eh. Eh. Kusvikira nanhasi. Funa kurodwa msinga wako. Unoda kuroorwa nesaizi yako. Eh, kundichengetwa nani? Sekuru mukandichengete here? Eh? Saka ndikagara pamba penyu mukandichengete inini. Saka muti nesaizi yenyu muda kuroorwa? Kuroorwa kuri mushe kasuni uri pamba pako. Ndati nezera renyu iri muda kuroorwa. Eh, eh. Ndikangogezesiwa chete inini ndakutenda kunaroorwa. Okay. Eh. Ndichitambira kuti baba mauya ehe pamwe anenge aine shuga vaine chingwa ewo baba mauya ndipfugama nditambira ndakuisa mata kudya. Saka akakuudzai kuti kuMozambique kune n'anga inotengesa zvivanda ndiani? Ndokudachokera baba pe. Ndokwakabva baba. Eh, ndokwakabva baba. Saka baba ndo vakakudzai kuti kuMozambique kune Baba kafa kare kare. Eh, eh. Kuendawoka. Kuti kumuyi kwababa. Eh, kumuyi kwababa ikoko. Akakudzai kuti apa pane n'anga inotengesa zvivanda ndiani? Ehe, tingati chinzwa vanhu ipapa. Eho. Ehe, tingati chinzwa vanhu ipapa. Saka makabhadharwa mari kana muchiri kuzvimimba? Ah, tangowina ndobva ndangomupa $10 chete. Ukazvifarisa chete ikona. Saka zvaishandei zvivanda izvi? Zvivanda izvi zvaigara pamba pangu ka zvichiona kuti ndiani auya uyu. Ndiani auya aida kuzondiita sei munhu wacho iyeye. Zvonditaura kuti ona shamwari wasvikiwa. Ndigarawo kuno ndakachenjera. Kuchenjera kwakureva Uya kupona. mugare apa. Aya, imi musebera kuna hanzvadzi dzenyu. Ava vari kudikitira murwere vagare kudhoo. Ubva kureva kuitira. Aya tikafuna kuti ndichikhanira kuchenjera, kuchenjera kuri kuchitana. Hanzi apa kutaura kuti ndigare ndakachenjera. Kuchenjera kwakutaura ndikupi ikoko manje? Kuchenjera kwandiri kutaura kako. Vamwe vanouya vakauya ipapa apa soka. Pamwe anindinga usiku. Handiti ka? Ehe, anindinga usiku. Kana ndisingade kuenda ndeti dzokera iko. Handisida ku handide. Kana ndichida kuenda ndoenda. Karodza. Enda kuna rodza. Eh. Zvino hatina kugezesewa. Asiri zvekuti ino zvino takataura zvese. Zvino imimi manje mukangodzadzama chete ka. Hameno zvenyu. Munomuita Tobaya, munobaya. Ehe. Kuti fight ndoigonawo futi. Fight. Ah, ko manje ndingamarambire chibvuma chete zvinhu sekuru. Takuya. Inga ndabvuma kare. Ehe, wasara Ndabvuma chete kare. moenda kuna vana. Imi mosisi munotaurisa futi zvamakutaura izvo. Munotaurisa futi sisi imi. Ndimi makauya nazvo futi maakutaurisa sitereka. Ini ndabvuma kare kuna sekuru. Yeka. Zvakwana Zvakanaka. chirega kudhonzedzana regai Chirega kupopotedzana. muzukuru. Chiita so muzukuru. Nokuchosera manje kuchosako ndinipita tiri munyumba mwako. Ndinokukwanisa kukubvisira asi kukubvisira wandikuita handisi kukwanisa kupinda mumba mako, handipinde mumba mako. Nyamura weka ugurisa apa. Ndoda kuti utakure uunze wega apa. Ndikuchosera. Ndikubvisire. Munenge mandichenesa sekuru. Bwera kuno. Chiuya to. Sei musekuru mamuchienda musina kana chamapiwa mumaoko. Tiite sei pakuti sekuru vati tiendai. Chirega. Aiya. Basa. Chirega. Ita izvozvo. Ndokuvatenga. Enda unotora. Izvi ndachiitira ndamboti zvinhu zvako zvikumenya. Izvi ndazviitira kuti zvikudzivirire zvinhu zvako zvisakurova. Ndifana ndikakhala ndabwera dzakuthandizani dzafikira nkhani yaimfa. Ndoda kuti kana ndichinge ndauya ndifanire kuuya zokubatsirai mosangadzana nerufu futi zvekare. Iwe. Iwe. Angatenga yekha mwense. Ngaenda atorega nendiwari zviziva. Pavakazvichekera pakungaenda atora. Iwe bonzvikha boni. Auzivi kuti zvinogara kupi kuno kumachengetero auzviziva. Iwe ndiwari zviziva iwe wayi. Itai uroyi upere zvisho ubude mumusha zvinhu Munango kumwe ndani wambarudza naye. Weukama umwe wamunoroya naye muningataure mumwe zita remunhu weukama here asiri weukama. Hapana. Mangosara muri tu chete. Iyo nguo yadamangira yafuka njajana. Iyi ndakamboedza sekuru kuti ndinamate kuti ndichene. Zvakashaya basa sekuru. Unchena tani weko una nzama mungama. Unochena sei iwe uchiita zvokuti kana uchida unobatsirwa unoisa nyimo nemushonga. Zvinongoitikawo. Zvinhu Mune zvinhu here? Zvikushona sekuru zvirimo. Ko ndikamira uko. ndikushona. Uya. Ndikupfeka kere zvinhu izvi. Eh, zvirimo sekuru. Tenga basi. Tuzomvura. Upfa kere kere. Uzokerekere. I'm so sad. Kufendera kubona. Kufendera ku. Ukusendera kuti nditsamire umusekuru. Uchita manja. Ukutya. Yeye. Yangana. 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 Chijote kwete. Yangana. Uchiona chinhu chekutamba tamba kachi. Yangana. Khala ukuyima unzongewa na chintu. Khala ukuyima wona. Authawa mwanache? Mwana wacho wakutiza futi. Ndina parodhi vacho da kutindiwa navo. Imira umbali Mira chintu. kusedu. Ndibude zvangu. Khala mwepo. Udabuda mudoenda kupi? Gara ipapo. Munozogara pasi. Mira ndigone kuita maawasi ndakanaka. Iwe, tenga tsitsi fulumira tamanga. Tora tsito tonofundisa. Fulumira. Iwe pona mantha nokuchosa weka. Yo une unotya here kubvisa wega? Ndinotya. Uchida mantha nochani. Zvagumbuka. Zvino kushona sekuru. Wakutoshona wakaripa munhu ari umu. Wakaripa nechani. Agumbuka nei akaripa nei? Unokuti wezvino zvino wabuda pachena kandisaka wagumbuka. Fulumira we. Kurumbidza. Basi. Onza. Yangana. Ndikutoniseko. Ndikuchiona. Chatarisa kuno. Ndikuchiona. Uya padhuze ka ndanza uya padhuze. Uya padhuze uone. Uone uya padhuze uone. Ini. Ndikuona. Tarisai apa, tarisai apa. Ah. Tarisai apa. Uya munani apa. Takamira kubhekera kwandiri. Ima pamwepo. Mire baba. Kutaura chani. Imi ndikuona here sekuru apa. Ichatarisa kuno sekuru chinokuruma ichi. Ndinotambudza mwana wangu naye. Chanzonga. Chimwe chikushona sekuru. Vike usanga. Ndipeyo chisaga. Usanga. Yang'ana nkhope kuchita ngati yako. Ona fesi kuita ngeyako so. Ndizvo ndizvo. Ndizvo ena razvisi. Ndizvozvi. Ndizvozvo sekuru. Chako chikona. Chako ndechipa. Bwera pate musoro chako. Ndoda ubate musoro chako. Nderuma. Ha? Nderuma ndekurakidza ndiri pano. Ha? Ndekurakidza ndiri pano. Chiponi chako. Chako ndechipi? Icho. Chiponi. Icho. Chipi? Ching'ono chi. Chidiki ichi. China nkhope ngati yako. Chine fesi ngeyako ichi. Eh. Ichi. Ko ichi. Ndichabudhiwa. Iwe chako chiponi. Chako ndechipi? Ha? Ndechangu. Mbapatisa ntchito ikoni. Munochibatishandisa basa rei ichocho? Izvi zvinochengeta kuti pamusha paunoenda zvinenge zvichikuona hakuna anokudherera. Mkana ufiti. Eh, Yeuroyi. Yeuroyi hwese unonga uchifambidzana nacho ndopa zvinofambirana manje neuroyi hwacho manje. Ukana unacho ichocho unofambidzana pabodzi neuroyi hweyo unofambidzana manje. Tenga saka. Torai saga. Ochita tere. Kana tiita so. Ndipasi chikarango ichi. Funa Ndipe nyama. chari. Zvikarango zvino kunyamura nezvinhu zvako izvi. Hari dzese ndikutakura zvese nechii zvacho zvishiri zvacho. Ukubva? Ukundinzwa? Saka zvatofa so hazvichabuda. Ndikananga baya, mbaya. Azviwo asati zvaurayiwa. Chauraya. Mbaya na mankhwala. Anouraya nemushonga chitanga mawirirano tange mataudzana. Kara. Garai zvinyo. Unganya chani izvi. Munowina chii kana kuti profit yenyu iri pakudii pane zvinhu? Pane mvura. Hapana profiti unonga uchitolemerera. Mupurisa mugadhi uyu. Mugadhi. Anochengeta pamusha kana ukaenda kwaunoenda hakuna anosvika apa. Eh, Unoziva kuti ini ndakunoroya asi ndasiya gadhi pamusha apa. Anenge akagadha apa. Uchidzoka ndiye anokuudza kuti hapana apa panga paita mistake. Munotaura nazvo sei zvinhu? Haiti chimwe mukuchiona chiri kushona. Eh. Eh. Saka kushona yako ndokuti tobva Ndokuti paunozoziva manje nekuti unonga uri mubasa rako paunozoziva kuti ehe kushona kwachiri kuita kuchiri kutotaura zvakati. Okay. Saka zvinodyei? Zvinodya nyama. Nyama yei? Nyama yemunhu ukauya nayo so izvi unonga wakuzvipawo. Eh, nekuti hauise mumba nyama iyo unonga wakutouya nayo kune inonga ichigara kusango kumalinda kwacho ikoko. Ndokwazvinoendawo zvinodya. Ndokwazvinoendawo ikoko. Saka zvinongodya nyama yemunhu chete. Hakuna imwe nyama yazvinodya. Mvura. Mvura zvine haa mvura unonga wakutoimwa unonga wakutoti kutozvipawo pano nguva. Hazviwanzi kumwa mvura pese pese. Saka mumba umu zvanga zvigara pai? Zvanga zviri umu. Maari mumu? Eh. Zviri tu zvakadai? Zvakadai zvirimo. Ungoenda chani. Ujira nderei? Aiwa jira iri ka ndoroku rokuvharidza kuti kana achinge hapana anoziva kuti umu munochiwa. Yangana ine ndabwera na nguo isi ngati. Ko ini wane ndauya nejira rinenge irori futi ke. Ine ndimbadziya ntchito ya nguo. Ini ndinozivawo basa rejira. Iwe nguo zinza chani. Iwe jira nderei? Zvino jira iri sekuru jira iri rakatenga tichiti tifugidze chi hari iyoyi haifaniri kugara iri pachena kuti ioneke nekuti iri kuchengeta zvinhu zvinoremera ndezvechiremerero ka izvi eh. Zvinoda kugara pakaputiridzwa zvamusha zvakuremerera zvimwe ndezvekuremerera here izvozvo eh. Zvafite kuremerera uroyi kuremerera kuremerera chabwino zvakanaka ine mzukuru ini muzukuru kumara kwankanemwe kupedza kwedambudziko iri ndinofuna ulondole uko ndoda kuti uzonditeera uku kumatare Lero. angu nhasi kumatare kwangu opita mshikukuru pabodzi na kana kuti uchapinda mudzimotokari nako mana funa kupasa nembo ndoda kukuchekera nyora iwe pana mbaro wako uyo iwe nehanzvadzi yako iyi tazviita sekuru iwepo ukupasiwa nembo mini ducento tichakupa nyora dzinosvika pa 1200 iwepo ducento Alright sekuru tazvinga ulekere tikulodza usiye kuroya tazvinga uyu sekuru sisi wako uyu Hanzvadzi yako iyi Ndikumupasa 250. ndikumupa 250 Tango nyora. dzuro rakasamba makwara. Nekuti nezuro akageza mushonga. Kuzvinza sekuru. Murudza pomwe murudza ni pomwe. Ucharoya futi vantu ucharoya futi zvekare. Hai inini handicharoya futi sekuru. Iwepo kuna nyebezi wako wadatenga ibyo kukudziva. Iwe kun'anga kwakatora zvinhu izvi kana kuti kune munhu wakatora Murudza zvinhu. pomwe murudza ni pomwe. Nokuti iwe kukuziva ndakubvisira pa ucharoya futi here kana kuti kwete. Handiroye futi sekuru kana unotora futi handichatora. Tango yani. Nokuda kwei? Munenge mandipasa kuti mushonga wokugeza zvese manditemera nyora dzacho. Mukadzi wako ari kuona. Mudzimai wako Mukadzi wangu akaenda kumusha. Apa ita anzviziva. izvi anozviziva here izvi? Izvi hazvizive izvi. Ko ndozvangu ndega ka izvi. Saka zvinogara pai? Zvinogara mumba iye haavhurewo imomo. Makatomudza kuti usavhura. Ee haavhure hari. Ino mutemo waye nekuti ivhuriwe haavhure zvekuvhura zvezvo. Oh. Ini ndini ndotovhura hari iyoyi. Saka iye anenge achiti chii? Aiwa haa iyi hari ika inongogarawo iri mumba so. Eh, Yakafukidzwa jira iro. makamuti ihari yechii usaibate kana kuivhura. Ini ndakatoitsvaga ndichiti ndoda kuti ndiise zvinhu zvangu muiwe usabate ndaigare padhuze futi. Zvinhu zvii? Izvozvi izvi. Ndakunzwa zvamakaudza mukadzi. Mukadzi ndakamuudza kuti usagume hari. Eh, mune Ino mishonga yangu inenge irimo muzvinhu zvangu izvi imomo. Zvekuita sei? Usagume. Izvozvi. Ai, ndikuti kune mukadzi mune zvinhu zvangu zvekuita sei? Zvichiyani? Eh, muno mushonga wangu. Wei. Unenge urimo imomo. Wei. Iwe usagume hari iyoyi. Wei. Saka anochecheredza pakutsvaira. Hautauriwe kaungomuudza iye anopedzisira wakuvhura. Akavhura iwewe kwauri uko hana yatanga kurova. Wotoziva kuti eh, wavhura hari iye ikweyo. Okay. Eh. Kungoti kuruvure hari ini ndisipo so ndiri kurefu. Ndobva ndatunza hari aro. Ah, wavhura hari iye. Ndichisvika so handisvike kana sadza handidye. Ndosvika kupindirira kupinda imomo ndichingosvika zati wavhura hari kai. Aiwa handina ini ndomupambama. Handide mutemo iwoyo. Okay. Saka paishaya vamwe vana venyu ava mudzimai haana kumbofamba here kunozvitsvaka akauya achiti baba ndiunzwa kuti zvinhu zvinenge zvikunangana neni. Izvi zvakafanana nokuti huku inodya mazai aina. Eh, pane imwe huku inokandira mushe mushe but inozoona ichisveta chi Mazai aya. mazai aya. Ehe. Uyu kana ukamuudza kana akafamba haangafamba ari ega. Anototi baba tungamirai pamberi ini ndoteera mumashure. Saka kana mauraya mwana makudya munonzwa sei? Mwana ndewenyu sekutaura kwamaita kuti iwe unodya mazai ayo. Makudya zai rere munonzwa sei? Kundinenge ndakudya kaka sei ndakudya ropa rangu. Hazvirwadzi. Hakuna chinodzimba paya paya nekuti ndakakwereta nyama kuno vamwe ka. Ndinoidzorera sei? Kukwereta ndakunzwa asi pakudya apa ndonzwa kuti hamurwadzi kani because rufu rwese runorwadza. Ndinenge ndakatotsamwa. Oh. Handina tsitsi panguva iyoyo. Okay. Eya handina tsitsi. Handina tsitsi nokuti ndozvandinenge ndakatotsvaga kuti ndoda kudyawo nyama yacho. Eh. Saka vari kubhangeti vakura zvakaita sei? Haa mumwe wacho anowana 2 mumwe ano 1 mwana. Havana kumbouya here vachiti baba tiri kubatai kana kuti? Haa vasati vambouya. Kana kuti vanototya kutouya. Ivo vanototyawo futi kuuya zvandadai kuchenesewa nasekuru haa sekuru vaita basa. Pamwe ndopavangauye vamwe vaitya kuti vakasvika kuti angatinongedze nini ari mwana. Iwa zviite. Anonongedza kuti baba ndimi mukuita izvi. Makapedzera kuonana rini? Haa kwaani makore 3 tisati taonana. Motokumbira kuna sekuru mushonga kuti vauye kuvashedza. Chokwadi sekuru. Vana ava nditokumbira sekuru izvozvo. Macheneswa. Mandichenesawo mundipawo mushonga wokuti vana ava vauye vazondionawo. Pasa tsitsi. Zvinonzwisa tsitsi. Maona dzukuru fiti nawe kudara. Munoona vazukuru uroyi hakusi kuti ndokupfuma. Apa une chiyani ipo pano? Apa ndakakutarisa kuti une chii panapa ndikuona hapana chaunacho. Hapana. Teri vana vari pafupi ungasimire izvi? Dei vana vari padhuze kuti vachiuya ungapfeke zvawakapfeka. Anango ateri ube kwabaya ungasimire izvi? Vamwe wakauraya ungapfeke izvi so vana unawo. Dei usina kuuraya vana kuti hakuna ndide wakapfeka zvakanaka. Kudzonga vana wakubara kakukoyewe. Kuuraya vana, kukanganisa vana kuti vakuchengete. Nzero na ufiti wabva. Uroyi hauna pfungwa shuwa. Teresa. Ukundinzwisisa? Chabwino. Zvakanaka. Mafanana ndingaleyo kuna iwepo. Mashoko andingataure kwauri iwewe. Chaya. Ndeaya. Iwepo ndikukusiya lini pompano? Iwe handisi kukusiya pano. Choka tsopano. Kubva izvezvi. Kukusiya pompano umalizira kulodza mpano. Ndikakusiya pano unopedzisira watoroya neniwo kunoku. Chiguruguru chabwera nambala yakoyo. Motikari yauya nehanzvadzi yako nemuzukuru wako uyu. Umpita mwimo kapasi wanembo. Unofanira kutopinda mumotikari imomo unochekerwa nyora. Amala kupasa nembo ndipo abwerepo nkuno. Panango wapedza kuchekerwa nyora ndipo uchadzoka kuno. Panango ndipo kubira passage. Kana usina mari yekukwira lift kana ngawa rebhazi kuti udzoke kuno. Ndikutandisa mwana pashi mwe. Ndichakubatsira ini. Anza cheza na ini. Ndichataura nehomwe yasekuru. Anza bwere bwere. Kuzvinzwa sekuru. Zvakuipa izvi. Zvinhu zvakaipa izvi. Urekeretu. Ndoda kuti usire futi. Tazvinzwa sekuru. Anzako wakurodza na adasara mbangasi. Vamwe vamukuroya navasara vacho ndevapi? Kwamaikwereta uko. Vari parefu. Vari parefu. Sorry sekuru, handiti makati izvoni kutaura kuurura munhu wausina kukama naye kunonetsa. Asi hama yako iri nyore kuurura kuti sekuururana kwavakaita. Ari kuti ari kupona. Vari kure kupi? Vari kurefu. Muno palibe anzako. Gonono muno mamuna. Kugonono ukapururira. Gonono iri kupi? Gonono iri kupi? Gonono iri uku. Kudande. Ndokuna anzako. Ndokune vamwe. Ndokune vamwe ikoko. Nokukapururira. Chabwino. Zvakanaka. Ukonzekere. Ndoda kuti ugadzirire. Tikunyamura. Tikutakure. Kuzvinzwa sekuru. Ufiti ukamale ukamale. Ndoda kuti uroyi unopera ukapera utoperera futi. Maita basa sekuru. Imva mzukuru. Chinzwa mzukuru. Ufiti ukakhala wamala. Uroyi kana uchinge wapera uyu. Upite kugeresha. Ndoda kuti uende kuchechi. Tazvinzwa sekuru. Napo ndipo mankhwala. Handidi futi kuti ubate futi mishonga. Niya sorte, niya chani. Kana mishonga yeraki zvayo. Pita kugeresha. Enda kuchechi kwacho. Kundopata mankhwala na Ukabata mishonga nenyora dzatikunokuchekerera idzi. Ukupita pansi. Ukuenda pasi. Kuchita imfa. Uri kufa. Tazvinzwa sekuru. Uri kundinzwa? Sekuru. Panango no mafaro ngale. Kana une mamwe mashoko ungatsanangura yako. Ine ndalewa. Enda Hakusisina taura. sekuru mashoko okutaura. Iwe. Iwe. Sekuru. Panango no mafaro alewa tipi. Kana une mashoko taura tinzwe. Ai, hapasina mashoko andetaura sekuru kungoda kuti tigezesewe tichene. Tichene. Pasina munhu anoroya chete. Asi kangozvibata chete mukabhuti mukangotsvaga zvimwe futika. Amen. Handichatsvaga hanzvadzi. Eh, mubve magurira futi. Handitsvage. Ndavatichenese sekuru kuuya zvavaita izvi. Ndavatichenese. Tikatadza kufambirana nenzira dzouroyi. Tauya kuno kuti tichenesewe zvinhu izvozvi izvi. Sekuru vatogona. Zvavaita izvozvi izvi. Vagona. Mese mototenda inini apa. Eh, Totenda futi muzukuru. Tinokutenda. Ndini ndakonzeresa zvese. Wasvika kumatare kuna Ndakasvika sekuru. pakuchena. Tasvika kuchenesewa. Kana mune chimwe chekutaura mukoma Sly mumbotaurawo. Aiwa vapedza. Wazviona izvi? Ndazviona sekuru ndazviona. Aya ni matumwa aya. Aya matumwa here aya? Ah. Tingati matumwa here aya? Idzi shiri chaidzi dzatatoona. Ndapitambo munyumba mwache? Ndapinda mumba mawo here? Ah. Ah, ne ndikakhala ndapita munyumba mwache machiuya kuchita kutaireka. Asi nyangwe ndingatiti dei ndapinda mumba mawo asi uyu ari kudaira ega uyu. Nyangwe nekwandaitofamba ndaitonyatsonzwa kuti ishiri mhenyu. Hazvibatwe zviri zvitungu. Zviwanda izvi. Saka ini pandatoonawo zvichibatwa zvipenyu ndatonyatsogutsikana kuti ndizvo. Eh. Because ndaitoudziwa kuti zvipenyu, zvipenyu, zvipenyu zvakadai. Udatsvukumana kare Joanda. Wambosangana nezvishiri? Tinogonzwa sekuru kuti munhu arohwa nezvishiri. Ukuona muzukuru? Ukuona muzukuru? Iwe padzuro ndachita bwino. Iwe nezuro wakaita zvakanaka. Teri ndabwera zuro. Neongo kwauya nezuro. Neara pachira panangu ndachita accident. Vamwe vakomana pamwe dei vakatoita kana accident. Teri ari kufika kumba. Dei vasina kana kusvikana panapa. Akada kuonza gera. Anga vagadzira. Mweya akadapatana namfitiza. Anga atogara musangano nevamwe vake. Mankwala adasamba ndi adachecheresa zvinhu. Mushonga wakageza vanhu wakatonhodza nezvinhu izvi kuti zvitonhore. Apa apa wabvibva zvikushona. Apa wazvinzwa zvikushona. Ukare mwe. Yahasha idzodzo. Uda uda chitambo bwino wepo. Wakatoita zvakanaka nezuro. Teri zuro dakakatiza nkomwezi tendeni tendeni. Dei zvakamanikidzirwa kuti zviitwe zvese zvipere nezuro. Akada afiriseni mbozi. Paitokanganisika paitofiwa. Ah, pakaipa. Bwino. Zvakanaka. Ine iwepo ndikukufuna. Iwe ndikukuda iwe. Tipite papozi. Toti titakurane tidzokere Tikamalise. tikapedzise. Ine mafana ndareva. Mashoko ndataura. Mazinji ndinzareva kutsogolo. Mazhinji acho mashoko mazhinji chanotaura mberi. Azvinzwa sekuru. Njanembo mafana reva. Asi mashoko acho ndeyenyora Ekusiya ufili. yekusiya uroyi. Azvinzwa sekuru. Bwino. Iwe iwe pombo mafana. Ah, ina chikutaura. Mwana acho mafana. Ah, ndina sekuru. Iwe pombo mafana. Iwe une mashoko. Aiwa. Mwana kichiro na mafana. Une chimwe Aiwa, chokutaura. hapana chekutaura sekuru. Hapana chekutaura. Saka chigadzira. Saka adzimai muchavaudza here kuti ndakabatwa? Eni vataurira. Ah. Chigadzirirai. Eh, zvakanaka izeko raiva tinotenda. Ah, zvakanaka. Ndakuuza tunza zvokumazvira mo. Ndakuudza kuti uchasangana nazvo zvipenyu zviri uchizviona zvi ndizvo izvo zvione. Ya, Ndazvikumana mbukare mkha. Wambosangana nazvo here izvi? kwete. Izvi. Izvi. Ndina moyo. Zvipenyu izvi. Ya. Kuna mfiti kunja kuno. Kune varoyi kunze kuno. Mazhinkani ya ufiti baba. Asi nyaya yeuroyi. Muntu wakhala kulata muntu ndiwe mfiti. Munhu wakananga munhu kuti iwe uri muroyi. Kuboma kule ambataira nini kuna mfiti kunja kuno. Noti kugovernment katiti kuhurumende havadaire kuti kunze kuno kune varoyi. Ukalata muntu kuti ndiwe mfiti wachita milandu. Ukananga munhu kuti iwe uri muroyi waita mhosva. Watoipara mhosva. Wakhala kulodziwa thamanga kuna anyabezi. Kana uchiroyiwa kazhinji kazhinji manyena kune kune n'anga Oka profeta. kana kumaprofita Ne kuna ifa anyakatani. kana kuenda kuna kuna kuuya kuna sekuru nyangatayani Tikuuze tiwe tinyaka zvako taya. tichikudzira futi kuti nyanga tayani Ndiye nyanga tayani. ndiyo tayani nyanga tayani nyanga dzakurasa Zvimbarame taya. zvishiri izvozvi rasa Eh, Apa kumara kwa mfiti kumwe. apa kupera kweuroyi ikoko Ndipo pale azinja dzukula khala bwera unaimano. ndosaka vazhinji vazukuru kana vachinge vauya kwandiri Tiye tiuzeni muntu akutiroza mbane. Ai. sekuru tiudzei munhu akutiroya ndiani Nyamara. nyarara Ine ndikonze makwara ndirodze mfiti yako. ndigadzire mushonga ndiroye muroyi wako iwewe Isataireka. tadairega Okay. Ine ndimbalodza mfitizo. inini ndinotoroya varoyi vacho Kuwathandiza asiye ufitiwo. wabatsira kuti uroyi upere Akhale vasiye wanthu wangwerere. vagare vari vanhu vakachena vasina chavainacho Ne Mulungu anipasa mphamvu. kana mwari chaivo anondiwedzera simba Ntchito yandikuchitayi mphamvu inthumizidwa mwanzungu. basa randikuita iroro mwari ndiye akuwedzera simba iroro Thangwe wanthu ali ndikatsudzula ufiti. vanhu vaya kana ndichinge ndavasunungura uroyi Pita nekugiresha. endai kuchechi monamata mwari endai kuchechi monamata mwari Adziye kupemera. muzive kunamata Saka nhai sekuru, iko kwavari kuti takanotenga, takanotenga. Iye muro wacho andone zvakawanda zvinenge zvichigara pai. Tanzwa vachiti vachiti zvinodya nyama yemunhu. Iko kwazvinogara ikoko sekuru kwakaita sei? Aya ni mankhwala. uyu mushonga Okay. Mitengo yamukuona miti yamukuona iyoyi ndimwebzi. izvozvi Mapara? mushonga uyu Okay. Kuyakumanisa kumanisa. kuzvisanganisa sanganisa Echita chimbarame. chitova chishiri ichocho Oho. Ah. Aiwa, tadzidza sekuru. Bwino mzee. zvakanaka Tinotenda. Bwino ntchito. waita zvakanaka.